Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumane. Asi nindi chiri ringi zali chitanga kuwaona. Ndano ringi zava kanotakura shavye kumuka usiku. Ndiri kushinzwa changamire. Vakaridengezera zvavo kumusana kwavo. Ndinotenda. Nhasi ndichitaura kuti mukati memusha wavo wavanoti ndiwo wavakaberekera mhuri dzavo idzi. Hongu mune vamwe vanovashirikidzira mukati mekurarama. Asi iwo vegambune pachavo. Ndambuka kavadzana na vanoburitsa murume wekuti ndiyo. Asi iwo vachingosvika kubani vachingo vanenge vanga vasati vatonyatsa kugara zvakanaka. Ndasvika ndichibva ndavati hamuna kuita zvakanaka makaturikwa shavi. Pamwe shavi iroro ndiro rinokupai kuti musemwe. Shavi iroro ndiro rinokupai kuti munongedzwe. Munongedzo yamuri kunongedzwa iyi ndeyechokwadi haisi munongedzo yenyu. Mazuva ano vanhu vakufamba rukati. Unobva pano wafamba chihuri mwana kana sekuru kana ambuya. Obva wasvika hako kune isu tisina kukwana. Tobva tatora kuti ndimai vangu kana ndimbuya wangu. Ndizvozvo. Uchatarisire here kuti ndikuchengete? Aiwa hazviti. Hauchachengeti. Hauchachengeti. Tinoona panguva yekuti watsanangure kuti mumusha mavo hama dzinotii nenhau yandikutaura. Handiti. Iro muchemberi. Magadiko. Ngati teitai muchitauri sakatinyatsonzwanana. Ndiri pano. Handitika. Ndiro rikutaurwa nachangamire. Hanzina chimbotsanangurai nhoroondo yeupenyu hwenyu kuti muri kurarama zvakaita sei. Hai, ndiri kurarama upenyu hwakaoma. Handina kana mwana kana anyanoona. Hama handina. Ndakarerwa kumusha kwaamai. Kwaamai kwacho hakuchina ariko. Amai ndovandanga ndichigara navo, ndagara navo muno makore matatu. Ndinavo ndichingotambura ngu asingagoni kufamba kana kuona vakavasisaona. Kutiwo ndiende navo kumusha semunhu wandinorwara ndinogarawo ndiri muchipatara. Zvanga zvichinetsa. Saka ndomamirira azviri. Vana vava pandakatanga kuzvinzwawo ndakavati ngatifambei. Makatanga kuzvinzwa kuti
kuti hanzi ndini ndiri kuroya. Makaudzwa nani? Pari mwana, mwana airwara anorwara nepfungwa mupana wangu. Mwana wenyu. Eh, ndikati ndosho kusvikanzi ndori kutaurwa. Kwavari kufamba. Eh, havana kuti kwavari kufamba. Eh, okay. Asi vamwe ava vakaramba. Eh. Vakati satina zvatinoziva endai tinongopera takataura izvozvo. Isu hatizvizive uye anorwara nepfungwa ari kuzvitaura. Saka nguva iyo ndandichiri kunzwawo ndichiri kufambawo. Ndo pandakangotiwo hamenu zvikanzi akaufa uyu ndimi makauraya uye anorwara nepfungwa ndimi makamuroya. Mwana wake akaremara waainaye ariko iko zvino. Koita mubvana wake waakafa akanzi ndindakamuroya. Koita mumwe mubvana wangu wokupedzesera asi haazi wekumhuri iyi. Vanongofambirana. Anotiwo mwana wake akaponwa kudombo shavo. Hanzi ndini ndakadini ndakamuroya. Kumuti kuvati ngatichifambai tinotsvaga tichizvinzwawo tiri pamwe chete ini handizivi kuti kuroya kwacho ndinoroya ndakadii. Kumachechi ndinoenda kune vandakaendawo vematare ndakaenda hakuna kwandakadii kwandakazvibata. Saka ndazotaurira sekuru ndichiti pane kumwe kwandakanga ndaenderawo nyaya yekunzi wabirwa enda ikoko. Ndokwandakasvikonzi imimi munoroya ndobva ndapuwa mushonga wekunzi takukupai muteyo. Ndobva ndapuwa muteyo ndokutanga kuchaya ndichingochaya ndikaswera ndiripo ndichingozvonyongoka. Ndobva zvangopera zvakadaro indakandanzi mupostori. Akazoti ndinoda $10 ndikati handina kana ndazoiwana ndinozokutumira. Saka ndakazomutumira mari yake. Achiti akugarawo kwandanga ndakugara ini. Ndobva ndangomutumira mari yacho $10 yacho. Ndobva zvangoperawo zvakadaro. Ndakazoendawo kune imwe chechi yandaienda iri kushowground. Ndokwakanotaurwa kunzi mwana wenyu anonzi zvakanzi anonzi Tafadzwa munomuziva here. Ndikati hongu ndinomuziva mwana wangu. Zvikanzi mwana iyeyo pane zvavanobata bata nevakadzi vaakamboramba nevaainaye pane zvavanokushandisirai vanototumwawo. Kuti ndichiti kwanovatuma ndiani? Handina hama, handina baba, handina kana hanzvadzi. Ndiani? Hapana achandipindura. Saka kukugara chokwadi zvimwe zvataurwa nasekuru zvekunzi hamuone here vanhu zvavanokuita. Ndikati hongu ndinozviona asi kuti ndichizivawo kuti koini ndinozviita ndakaita sei uye zvakabva kupi. Hapana zvandinoziva. Ndo zvandinozivawo izvozvo. Vana vari kupi? Vana vamwe vari kunze kwenyika vamwe vari muno asi vari kunze kwenyika vangani? Kune vaviri. Vari muno vangani? Vari muno vatatu. Kuri vari mune vana vashanu? Ndo vasara. Wechisix ndiye akafa. Handiti. Wamuri kunzi makauraya? Pavana vashanu apa munotaura nani pavana venyu? Pari zvino handina wanda ndichimbotaura naye. Ndiye mumwe chete ari kunze kwenyika asi haazi wababa apa. Asi vanofambirana. Ndakangozoonawo pastatus akaburitswa sesvondo rimwe achinzi naiye mukoma uyu anonzi Tafadzwa achinzi my brother manyama ari pamota yakanaka. Kwakangopera ndofunga 2 weeks ndakazobuda akazongonzi buritswe ichibva yangobviswa nhingi yacho airatidza kuti akastroka kudivi iri. Ndobva panyorwa pastatus paya kunzi dai vakatokupengesa. Saka kuti ndiwane kana kutaura naye kana kudii mumwe ari kuBotswana uyo anepori ne 7 years hapana kana foni kana chii.
Yeye ndo andaimbotika nandikachema kuti ndarwara ndipo mari yemapiritsi. Ndirikuda kuenda kuchipatara. Pane dzimungu anomutombo ndipo kana $40. Iko zvino yango nyarara kana rende iko kukwandira handina kutombo handisati ndabhadhara. Kana chekudya hapana. Kuvarume vari kupi? Varume vari. Venyu vamakaita navo kavanavo. Wekutanga uyu ndoandakaita naye vana 4 ndoka nemumwe akafa. Vari kupi ivavo? Iyeyo ndiyakugara kumusha. Tinemba tese kuWarren Park. Ndakangosiya zvese ndichienda kumusha kunogara kwana sekuru vanditora. Zvokuti ari kubhoswa noyo ndakatoenda naye iri nhumbu. Achiti ari kuramba kuti tisheyane. Tigovane imba nezvese nepo. Kureva kuti makarambana. Takarambana akudhara. Right. Okay. Imba iyo yatoone nemakore makumi mana nemairi kana ndisingakanza ndeya 80. 81. Ndopatakaiwana. Hatimboonani kana ndikaita matsamba ekukoti ndinawo hapana chinobuda. Imwe koti yacho ndakatobva ndaita exden ndichida kuenda kumusha kwandaigara ndichichengeta vamuzukura namai vakafirwa nevana vangu ava vaviri vananga ndinavo vasiri vababa wana baba wavo vese vakafa. Saka hatina kudiki hapana chakabuda ndobva ndatoita exden anga akatogara neni pedyo akafa ini ndikasara ndikazorapwa ndikazosimudzirazve kuti ndiite ndobva ndanzima zvaakugara kumusha akaregedza basa muchitoenda kumarondera munoisa mapepa ndobva ndaisa kumapepa aya ndakudzoka ndikaita ndikada kuita accident nebhazi patoget tichiuya kupinda muno mutaundi ndikasvika kuno usiku hakuna chakabuda kuenda kukoti kuya kumaloya aya hapana chinobuda. Ndomamirira zvakaita ndozvandinongoziva asi shoko rinondibata ndirori rekuti uroyi. Inini uroyi wacho handiuziwe. Dai ndaiuziva ndaipupurawo zvinoita vamwe kuti aiwa inini ndozvandinoita. Zvinoina hapana kana chimwe chete chandi. Chinzwai. Ndikugadzirisei ipapo. Zvakafanira nekuti muchisvika nguva dzakasvikanzvo. Ndakutaurirai izvozvo ndini. Asi munhu kana akanopiwa shavi akaigadzikwa kubva mukati memusha, handizvo? Chero akamuka usiku, tinotonetsana chete ndava nekuti haazivi kuti anouya sei ndava nekuti iyi shavi rekuita kupiwa. Rasiyana nekuti unoita rekutambidzwa unokamba mushongo wekuti uroye vanhu, handizvo? Kana wakaita rekutendekwa, kana wakaita rekutemerwa nyora, unongoribatwa chete uchigara uchichema zuva nezuva. Zuva nezuva unogara uchichema kusvikira rabviswa. Ambuya, chinhu chirikutadzisai kuti mudive nehukama vana venyu vakuchengetei. Bviswai mhepo iyoyo yakakuputirai. Maakuchitanga kuchengetwa nehukama. Mukasaibvisa mukaramba muchiti inini ndinomboroya senyi ndinozodini. Ringirai zvadasvika ndichikubatai pano nekumashure kwamabva. Kune nhaurwa imwe chete iri kuramba ichitenderera pamunhu umwe chete kudai. Chandokumbirawo kubvunza ipapo, ini handizivi kuti mumusha mandakarerwa here umu ndomakabva izvi. Handizivi, handina pandakambotsana nguri. Ndinoimba paya kumashure, ndakuchiudzai. Musha wamakarirwa wemberi kuri kwaamai. Ndiwo wamakabva makasengedzwa. Hazvisi zvenyu. Hamusimi makaenda kunotsvaga mega. Hamusimi makazvida. Makabva makangosengedzwa badzi kunzi aiwa. Ndiwo basi. Ende futi dai zvaiti kutonzive ukama wamusha macho mamakakurira vaivepo. Taitoitanga nyaya iyo ndava nekuti haina kutanga neni. Haina kuti pane matara akaita mudhodhodhi wemusha wakasviba. Pamusha iwoyo mandakarerwa. Zvina hamusisina havi. Aiwazvo.
Tikutaura zvinotanzaise ramuri. Matokura. Uroi unopiwa unotemerwa munhu atokura here? Handizivi. Unotemerwa munhu achiri mwana. Anotokura ainawo iye asingazvizivi. Ndopa munozoona mwana uno adai, mwana uno adai, mwana uno adai. Vanhu vanopedzisira vasingagoni kutendeka, vanopedzisira vakutendekai chaizvo kuti munzwe. Kuti ivava ndizvo zvavanoita. Iwo zvitarisa kuti akomana, ndakamboendawo here kumarindani ndichinwe nyama yevanhu, hadzina. Ndakambobatawo chimupini here, ndichiti gaitipo ndihe nyama kana ndideure ropa, hadzina. Asi Shavi rinenge rakagara kumusana. Rinenge ririko zvavo, uchida kukumbwa. Munongazvitarisisa paya pamba muchiti makamuzwa mutei, handizvo. Mutei haubati munhu asina Shavi iro, hani makapikisana namadzibaba. Kusvika mapiwa mutei ukakunzi haiwa, chirigai tikupei mushongo womutei, muzvione, kuratidza nyika yese haizvozvozvo, kuratidza nyika yese kuti kana uchiti tiri kukunyepirai, imwai izvi tione zvamunoita. Makanga mapikisana kana madzibaba. Makanga mapikisana kana madzibaba. Madzibaba asindakazosvika. Mati. Panapa mai vazobatsirwa ndidzi. Toda chokwadi. Hanzi nachangamire. Makanwiswa muteyo nekuti makanga mati kuna madzibaba. Inini handiroyo iwa kudza kuti ndakubatai. Vakatorai kuti ndikuratidzei kuti mune zviri pamuri chinwai muteyo. Changamira kwatsana kuti muteyo haubate munhu asina chainacho. Makanga mapikisana kuti muzonwiswa. Vakanditi ndotokwai muteyo. Vachikupirei. Hanzi kuti munoroya. Imi pamata handiroyeka. Ndikati handizvizive zvikati mutori nenyoka. Ehe, handizvi. Imimi sembereki ane vana vanga mataura. Hakuna kana mwana mumwe chete anowirana nemi. Hakuna kana mwana mumwe chete anokucheukai. Handizvo mataura. Imimi kana veukamba vanokucheukai. Imimi makagara mega musati mai vazobatsirwa kudare kuno. Imimi makagara mega musati manditsvaga muchiti mwana wangu ndine dambudziko iri. Munoti chii? Ndozvo ndinosheka. Aiwa. Aiwa ndichizive kuti chii. Ndobva makogara zvenyu. Ndinongogara ndodini kuti ndakanzi ndinoda. Mongodzi vana vanondivenga hapana anochengeta. Hano havandide. Hama dzindide. Handizvozvo ndingogara zvangu. Vakati vanoda 2000 yusa. Hani. Iyo ikoko kwacho kwacho. Aiwa. Izvozvo ndazvinzwa. Ndiri kuti imimi semubereki. Mune vana vaminavo. Hakuna kana mumwe chete anokucheuka yambuya. Mota dzakuzvifungisisa kuti chikonzero chii. Ndinozvifunga. Munobva mabuda neni mhinduro yekuti chii. Ndinoshaya mhinduro nekuti hapana wandinenge. Mhinduro vakakupaika. Vana havana kuti munoroya. Avanoramba. Aiyo. Mataura imi mukati mumwe akanditi ndindakapengesawo. Vamwe vakanditi ndindachikawo. Hazvina mataura? Ndo mataure hakusi kutaura semataurire atiri kuita. Waingozozviona pafoni. Saka zvobva zvanzi ipapa ndakatoudzwa kunzi pavakaona mambo ndiburitsa paya papepa. Ipapa. Pavakazviona. Vakabva vanditumira kuti isu hatina kana zuva ratakambokuti muroi. Isu tese hatina watakambokuti. Muchiita hurukure iyoyo. Muchiita hurukure yekuti hatina musi watakambokuti tiri muri muroi. Muri muroi. Makadi kubva mavabvunza kuti sei musinganditumire dhora rekutenga shoka. Vanobva vati hatina. Imimi sekufunga kwenyu vese. Hakuna nai. Ndati imimi sekufunga kwenyu muti shuwa havana. Ndingaite sei. Alright. Nasi sekutaura kwamakandita kuti inini mwana wangu ndoda kuti ndibatsirwe. Una dambudziko randinaro handina kana vana vanondicheuka. Handina kana hama dzinondicheuka. Handiti? Zvabuda muno mudare. Kuti amai mune zvamuinazvo. Havasi vana venyu vari kukunangai. Alright. Regai ndibva ndananga tichiti muri kunzi munoroya. Handizi, munoti chinazvo. Ini ndinoti aiwa ngazvibviswe, handizvide kana pane padiki pese. Saka, maona here kuti ndicho chikonzero hama nevana vakakufuratirai? Ndinochiita zvekufungira asi ndizvozvo zvangotaurwawo ndizvozvo. Asi ndinoitichi. Hezvo zvatiita zvekufungira kana kuti changapirawo bvauti chikoo.
andisina kuti muti ndinoita zvokufungira ndati maona here chikonzero chiri kuita kuti vana vakufuratirei ndozvandiri kuti zvandanzwa kuti ndicho chikonzero ndikati ndinokumbirawo kudi kuchenurwa sezvo mati hanzi ndine nyora dzandinadzo ndikati handidzizive ndinongoziva dzekutemerwa makumbo aya dzandakatemerwa kare kare ndodzandoziva idzi dzimwe dzandidzizivi asi ndiri kuti ndiramu sekutaura kunoyanzita changamire mudare mavo kuti mhinduro yavo inoti hongu kana kuti kwete ini zvangu zvinharo ndozvandenge tichida asi ivo vanenge vachida kungoti hongu kana kuti kwete mubvunzo wangu uri kuti machinzwa here chikonzero chiri kuita kuti vana vakusemei ndachinzwa chikonzero handiti chikonzero ndechekuti munomuka ndozvandaipande pawati ndinosomboita zvokufungidzira ehe nekungonzwa kutauri ndokuzoudzwa nhasika kuti muno vana vari kuzvichendesa nemuromo wavo asi mabasa avo ari kukuratidzai ndataura shona inodzidzika vari kukuratidzai kuti chi kuti ndinoroya handiti mazvoni vana vari kutofamba zvichida vachitonzwa kuti mapedzwa naamai asi vana setsika nemagariro edu hazviiti kuti vakubudirei pachena vakutendeke kuti amai matipedza asi chavanogona ndiwo mucherechedzwa vakakuratidzaiwo kuti hazviiti zvinokuti titi kuna amai munoroya regai tingosiyana navo asi ndakamboenda kuna munin'ina waamai vangu ndichiti amai ivo vaitaura zvichinzi ndaamai vangu ndikati amai shoko randiri kunzwa iri ndanga ndichikumbira tifambe tiende mumatare kana mumaprofita tinonzwawo shoko iri ndobva vati aiwa iwe mira zvakadaro kana mukoma wangu akanzi muroi kureva kuti neni ndabve ndiri muroi mira tichaona maitaura akapa panawo imi muri mai avo ndaamai saka mese maingotaura wakasana amai makangomirira kutendekwa kuti vanhu vazosara nengozi handizivi kuti yanga yangozi yandanga nda aiwa kuvana venyu ndosaka vakatimira handiti mazvona usatisiya zvakadaro kuti toda kuona anozviti munoroya ende hazviiti zvakadaro hapana mwana anoivo vana vangu ava vanoenda ikoko kuna mainini wangu vonoti amai vedu muroi muda kuti vanoti amai vedu muroi handizivi vanotaurei ikoko ndozvandaitika amai vangu ava ndoandototi baba vana venyu amai vana nevana vese hazviiti kuti unodza kana amai vekwamai vekwaani kana sekuru vese ndana amai woti hanzi uyu mumwe wenyu anoroya zvinoita asi ndiri kuti dai mainyatsoonesesa semaonero andiri kuita inini tisingatauri zvasekuru vanoona mumwe zviri pasi vana vese vokufuratirai hama dzese dzokufuratirai monzwa nemakumwakumwa kuti munomuka ichokwadi chiri pachena hamuzvoni inini chaye chaye vachingoti gongogana ndavakatimaii munoziva here shaviri rigeri pamuriri zvikanzi ripi sekuru ndikataiwa inini ndabva ndatikana chii ngatitotanga kumatavi chaiko chaiko ndabva ndapedza ndikati ini zvari kushayikwa hama dzake nevana ava kuti varegere kuchengetai nehama dzenyu kuti dziregere kucheukai muchigara muchitambudzira zvamuri kuita izvo vanhu vese variko vachingokutarisai kudai shavi iri riri pamuriri bviswai bviswai choro ini hana kutaura ndikati yowe tamaakundiremera muno chiso chenyu hachina kundiitira zvakanaka izvezvi kwamatiudzoka apa ndo kwamatoita kanga kureruka chaatichinyatsoratidza kuti pano ndatsikwa pano ndo chinhu chekutanga chatatanga kutaurai muchingogara muno kuti aa mhai munoroya imi mune shavi hamuna kunotora mogau hamuna kunorikamba kune imwe n'anga makanoita zvokunotemerwa mukati memusha kwakuchikura muinaro muchikura muinaro ndikatanga kukudzai nhorundo chero yemararamiro amaiita nevarume venyu vekumashure vaingokuitai semaitira mhutwa nevanai
Ndanati tifambe neurwere watinawo
ndoba baba vatsika tsika ndoba yapindura kuti imimi baba muda kutipedzesa nanhasi shoko iroro ndinochema naro kuti aimborevei paakataura kuti baba muda kutipedzesa nekutika vana tiri panguva yakaoma amai tinoroiwa handiti totwira mupoto tikakunanga yeuroi tinofa futi chi tichiri pangozi ndosaka akati muda kutipedzesa akataura muromo iwoyo akati baba fambai ambuya vauya amai varipo chifambai munoda kutipedzesa asi hapana kwakafambwa akatozombotumwa ndiye mubvana uyo anorwara pfungwa nokuti zvinomboenda ndiye akanzienda pakati pakati paakandodzoka ikoko akati ikoko ndaudzwa kunze pamuchamutakura izvozvo muchienda naye kuhosipito akaiswa drip iyamina amina ine ndo zvakaitika munhu achibadi achibhafu ndo pakabva panzi manje ndiye iyo auraya zvokuti kana kutakurwa kuenda kumakuwa indakatoita zvekutsvaga motikari amai vangu vakanga vapindawo mune imwe motikari hanzvadzi yacho ndoo yakatoiswa mumotikariaamai venyu vachiro vapenyu izvezvi vagara apa ndatokubata nzai matoita vaviri ipapa dai matova vaviri izvezvi dai tiri kuti amaine mwana amaine mwana amaine mwana izvezvi nekuti matara aya haana kutanga nhasi akatanga kare mukati memusha achingonzwaro achingonzwaro chirikungondinetsa chete inini handidi zvinhu zvokutendera kudai ndakafanana but handidi zvinhu zvokutendera kudaiwo chiri kundinetsa ndechekuti pakafiwa nepakarwarwa nemwana handizvo nevava vana vanenge vachitaura hakuna wana akasimuka kunoti mwana uyo afanei chii chaita kutaahakuna kwakaendwa kuimise mubereki hakuna kuimimisa amai inini ndaigofamba nenda handisina mari ndopa ndakatobva ndatangawo kungorwara zvemakumba handina ndaandisina kana mari uye kuti ndiende ndei igore ripi 2005 kusvika gore rinei atove ne 20 years muchingorwara nemakumba muchingoshaya mari ingorwara chero makadhi mamwari kokumba uko mamwe ndinotongofamba nawo handina pandakambotapa kana kuti ndiwane chekudya kana kuti ndiwane mari yekutiwo ndabata mari yekuti ndingabate $5 hanzi nachangamire mabatirwo amuri kuitwa nevana izvinezvi ndomabatirwo amaitwa futi zvakare nemurume uyu handa ndisina chandinotengerwa kana hembe chaiyo ndaipfeka pagore kamwe chete pagore pamwe kana kusapfeka saka mubvunzo wenyu amaizvibvunza maiti chii ndaingoudzwawo nevandinobvunza vaindiudza kuti aiwa vachiri kunakirwa nepuresha imimi uri mwana mudiki zvichapera ndakamboshungurudzwa zvimwe zvamusina kana mazviona imi ndaita vana tuiwa pane mumwe akafa mumwe anorwara ehe pandakazoita yanga yaenhumbu yechi4 yakanotsvaga mushonga kunationari kuchiri kunationari akati iwo kana uda kugara pano tawana imba kaizvo kana uda kugara pano idya mushonga uwu ndobva nda kana usingadi unoenda kunogara kumusha ndoko unonorarama uri kusvika wazvara nekuti uyu haafambe iye mukomana u haafambe saka shamwari dzangu hadzingauye dzichikuona uine nhumbu ndokuisa muporiji ndobva ndadya mushonga uyu ndobva ndangotanga kurutsa nekuchaya nekwakatsvagwa amburenzi ndakazongoona ndiri kuparire nyatwa atove mangwana kunze kwakuedza ndakugezwa ndobva zvanzi ko iwewo wazviitire iye akataura kuti adya mushonga wokubvisa nhumbu auwana kupi zvikanzi handizivi asi ari iye akauya nawo mushonga wacho saka nhumbu yacho yakabva haina ndiyo ine mwana ari kubhoswa nao akachitombokuchengeta ivi mati ndiye aitombokuchengeta ivi ai akambotumirawo kamari apo nepao aiwa chakamira zvakaoma ini ndinongopedzisira bhadhari iri kuti ndichavabatsira ende ndiri kukubatsira chandiri kutanga kukubatsira inacho pano ivai magara mazvisiva chandiri kutanga kukubatsira inacho pano ndikutanga ndakubvisai shave iroo ichokwadi tori svudurusa toisa apa tochikura pai makumbaya kandi ndikutoona kuti rimwe gumbo renyu rakatozvimbai
Asipa vana vangu vese 6
chero ndanga vanga vasina wana baba ndaimbozva zvichiita mbuya unogona kugara pamusha pasina chimwe chinhu chabuda semagarira zvinoita pano tinogona tichitogara pasi apa papanze apa kana patakatsika pana pakacherewa mushonga pasi apa torarama tiripo ino pakacherewa ii shonga tigokuramba tambudzikwa agowanikwa chinhu chiri kuitika hapana anoziva kuzosvika zvinozongobuda chete kuti apa ndo pane dzidzo apa zvisinei kuti zvabuda uchiri mwana mudiki zvabuda wakura asi dzidzo kana ringuripo chero wachembera chero afa kudaro tinotongokutaura kuti ingazi kutaura vanhu zvevamwe venyu vakafa kuti naiwo nhasi ingadai variwo wapenyu wakagara ingadai nhasi ndiinawo izvizvi ndakati nawo kudai tichimhanyisana imwe achitimira mwe achitihanimiri ndo zvazvinoita zvazvatodai chikumurwa izvipere vana venyu vatange kukudai ndiri kuda kuti naivo vana ivavo muite rudo navo ivo vaitewo rudo nemi zvinhu zvidzokere pazvanga zviri kare mugone kuchengetwa nevana ndakuudzai kubva mangwanani pai ndikati mukasazvigadzirisa izvi zvichangoramba zvakadaro muchangoramba muchisemwa mucharamba muchitambudzika mucharamba muchiteerera kadumba kenyu kamunoteerera muchigara nzvimbo idzodzo muri ikoko kana munozongodaidzirwa vana iva vazongodaidzirwa nzimai vamuka vakauma kuno asi ndakanga ndatomboti ndiende kuno ndisati ndaona ndiende kunogara kuhomu naamai vangu kune imwe homu iyo kwakanza hatigone kukuchengetai muri femiri kana muri vanhu tuta kutoti muri femiri imwe chete kunochengetwa machemberi asi makabereka ndobva ndanzi kusocial welfare tangai matengesa zvamuinazvo zvese musare nehembe shomanani dzekuti mupfeke kwokudzitengesa hapana hadzitengwe chero ringava basa ripi hapana pandinobhadharwa kana ndaishanda panguva yandaishanda iye zvino ndinongotambura hapana kana pandinowana mari icho handina imba yacho yekugara saka inavatu vanokubatsirai vaisiye matambu Tchau.